Makadini vadiwa vateereri kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda muconfession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi ai mukoma, I used to date this guy. His name was So when I was dating him, akanditi, show me your relatives, and I went and showed him my relatives because I really loved him. Ndakaenda ndikanomurakiza muning'ina wa mama vangu. Those days I used to stay in So mainini vangu vakabva vatora namba dzemukomana wangu. Iniwo I just thought kuti mainini vaida kungozivawo namba dzemunhu ari kudanana nemwana wavo. Then one day ndakati ndakagara ndaiva ndakabata foni yake, then text ikabva yapinda ichibva kuna mainini vangu ichiti unonaka wena. Vakabva vati wakandiraidha zvinonaka. Iniwo ndakabva ndamubvunza, iye haana kana kumboramba, akabva abvuma akati ndizvo zviripo. I then stayed on my own for about a month and I met this guy and he really loved me. So this guy kumba kwavo vaiva vanhu vaitambura, but ndakangomuda zvakadaro. Saka ndakati ndarealiza his situation, I would then buy him clothes and food also for his parents. Nguva yacho ndaitawo zvekutengesa mapush, trying to survive, but I will sacrifice for him. So zvakazoitika ndezvekuti my phone yakadzima, ndikabva ndakumbira phone yestep sister yangu. So ini I forgot kudeleta namba dzemukomana uyu. Akabva atanga kutaura ne my step sister vachitumirana nude pictures vakadanana. So I later went overseas. Then zvadaro my dad vakabva vafa, ndikaenda kuZim for my dad's funeral. So ndakati ndiri kurufu rwa baba, I saw my ex ne step sister yangu. I was hurt but I didn't say anything. Later on ndakazonzwa kuda kuita revenge on them. So after burial ya baba ndakafonera my first boyfriend wekundichita na mainini vangu, ndikamuti uya mutown, I want to see you before I fly back. So ini ndainge ndaenda kuEdith kunotorwa mapirizi eHIV. Ndika approacha vamwe mai vainge vauyawo kuzotora mapirizi, ndikabva ndavapa a bribe, then vakabva vabvuma kuti vandidonetere ropa ravo because I lied to her kuti ndine chirwere. Ndakavatora ndikaenda navo kulodge, ndikahaya umwe nesi wandakabhadhara futi mari, ndikamirira my first boyfriend. Akati asvika ndikamuisira mapirizi ehope, akabva arara. Akati arara kudaro, then nesi vakabva vatora ropa riya rainge riri contaminated ne HIV vakabva vari injector maari. The following day ndakati kuna step sister vangu, I want us to make up nekuti I forgive you nezvese zvamakandiitira. So I lied to them kuti let's go out. Tikaenda, takati taenda out, my step sister akabva atanga kunwa. Akati adhakwa, tikabva tamu injector ropa riya raiva contaminated ne HIV. Tikazobaya zvekare murume wake anova my ex boyfriend. So I don't know kuti what I did ndakakanganisa here, because I need your opinion. Vedare, iyi ndiyo yanga iri confession ya Haidi. I've been sitting on a confession for a couple of days, but nasi ndakwanisa kuzowana mukana wekuti nditeerere voice note yake. So andizivi kuti semakumbiriro ari kuita kuti am I right or am I wrong pane zvise zvandakaita. Ngatimubatsirei mu comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello brother, I need your help. Tichitaura kudai ndava ne 3 good years ndisingazivi chinonzi munhurume. Zvakaitika ndezvekuti ndakawanikwa nemurume wangu ndichiri kuZimbabwe, tikazouya kuno kuSouth. Saka takati tagara, zvinhu zvose zvaiva zvakanaka, tisina kana dambudziko. Imba taiva nayo, company car, zvose nanhasi tinazvo. Tinorarama upenyu hwakanaka chaizvo. Asi dambudziko rapinda mumusha mangu inzara, mukoma nzara chaiyo yebonde.
about 3 years ago my husband akaita head on collision munonzi muLouis Trichard apa aiva asina kupfeka seat belt saka akabva akandirwa kunze kwemota akakuvara kana nazvino achiri nema internal injuries. Mukoma Nashi Mwari vakabva vasarudza avo kundirova neshamu nekuti murume wangu nengo chaiyo apachina kana iri weti anoita weti neimwe pipe inobva mudumbu make saka anofamba nechiplastic chakaita kunge drip. Weti yake unotoiona ichifamba mupipe ichibva mudumbu. Mukoma Nashi takambotanga tiine hope yekuti sabhuku vababa vachazosvikawo pakushanda asi zvakaramba. Mumba mangu ndangogarira kudya sadza roga. We have tried to love each other but inini ndaneta. Dzimwe nguva ndinobatwa nehavi yekuda munhurume zvekuti ndinoshaya zano apo kuti ndiudze murume wangu plani yekuzondipodza haana. Mukoma kuti ini ndikwanise kubatsirika I have to be honest. Chiri kuitika ndechekuti ndava nepfungwa dzekuti dai Habi angofa hake nekuti kufa kwake it's easy. Ndakatoudzwa nadoctor kuti always make sure kuti the pipe is connected. Kana ikazvomoka tinofanira kuitrita as an emergency tobva tamhanya toenda kuchipatara. But ini Mukoma ndinofunga kuzvomora pipe iyi murume wangu akarara ndobva ndaignore kusvika aita infection mudumbu because ndaneta nekurarama upenyu hwakadai. Sometimes iye anonzwawo kuda bonde obva atanga kukupinza zvigunwe apa zvinopedzisira zvava kurwadza. I am really living an empty shell of a life. Mukoma, I am asking for advice. Ndisati ndaita zvinozondisungisa mune ramangwana. Ndatenda kune vose vachabatsira. Vedare ndiyo yanga iri nyaya ya Haidi. Ndinokumbirawo kuti ngatimupeiwo ma-advices kuitira kuti mangwana tisazomuona ari behind bars, especially kunemi vanhukadzi. If it was you in this situation, unozvifambisa sei? Do you stay or do you go? So when I was speaking with this sister of ours, ndavati please can you look at your wedding pictures? Vakabva vati I am looking at them. Ndikabva ndati what are you saying my sister? Vakabva vati it was the happiest day of my life. I felt like a princess. Ndikabva ndati do you remember anything that you said to your husband? Vakabva vati the things that I remember were the marriage vows in sickness and in health. So I told her kuti my sister, that handsome man that you are looking at who made you feel like a princess on your special day, at that time he was in health, now he is in sickness. You have to love him until death do you apart. So Vedare andizivi kuti kana ndakanganisa asi kana kurgunzi ndavagonera, you can just tell me in the comment section. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Anzi Elonashi, ini ndinodawo kureurura kunyeba. Mukoma ndiri munhu anonyepa zvisingaiti zvekuti murume anenge achidanana neni anopedzisira asimudza maoko kuti ya I surrender. Ndinonyepa kunyangwe ndikabvunzwa kuti inguvai. Ndinongonzwa kuda kutaura nguva yenhema. Mungava muri muchechi chaimo ndinokwanisa kupa testimony yekunyepa, but ukandiona ndichitaura I'll be very serious. Haungambofunge kuti ndiri kutaura nhema. Nai Haidi, mubvunzo wangu kwauri ndiwe kuti ko paunenge uchipa confession yekunyepa muchechi hana yako airovi here? Plus toziva sei kuti iyo confession yawanyora ndeye chokwadi here kana kuti ndeye kunyepa? Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Mukoma Nashi, inini I am a retired nurse but during my working days ndakaona zvakawandisa. To tell you in short, chinoitika Mukoma ndechekuti most people vanofira muzvipatara vanofa nguva yavo isati yakwana. Isu muward medu tainge takatotumidza umwe mbedha kuti the bed of death, nekuda kwekuti kana murwere akaadmitwa kana akangorara pambedha ipapo inhema anotofa chete, nometa kuti anorwara nei, but pambedha iwowo hapana murwere wandakaona akararapo akamuka. Imwe nyaya zvekare mwanangu ndiye kuti vanhu vazhinji vanofa nekuda kwenegligence chaiyo. Zvazvinoita ndezvekuti paya vana pavanobva kunursing school vanopfimbwa nemadoctors, saka kuti varambe zvinonetsa
vanozongorarwa mumaward anenge ari vacant, kazhinji zvinoitika night shift. Ndine imwe shamwari yangu taiva tose kunursing school, asi akandiudza iye kuti ainge aita mistake, patient ikafa nekuti akati achiisa imwe patient IV drip, then doctor waidanana naye akabva amupa pressure, vakaenda vakanoita bonde. By the time she came back, patient yainge yafa nefluid overload, but nyaya dzakadaro dzinongotsikwa-tsikwa. Mosva ndinoipa kuma hospital managers nemadoctor nekuti ndivo vanonyenga vana ava. Apa ukada kuramba, you can lose everything, you can lose your job. I hope kuti things will change for the better in the future. Nguva yedu chaiyo vanhu vaiita bonde musame ward munenge mune vanhu vari pa critical condition, so sometimes ndosaka muchizoona manurses achiita kunge anoita rough inhau yekuva under stress. I have a lot of stories to tell. Like I said, a lot of things happened. Please notify me kana mazo poster. Ndiyo yanga iri sort of a confession yabva kune this retired nurse, yabva kuna gogo. Saka ndichazama kuramba ndichingova nyengerera kuti vatiudze kuti zvimwe zvakawanda zvaiitika. Asi kana kuine manurse vanoteerera chirongwa chedu, please tell us kuti zvishuwa zvinizvi zvinoitika ere. Tisati tapinda panyaya yedu inotevera, nezuro ndakareceiva mamwe mamessages anovhundutsira vanhu zvokuti wega unongoti Holy Ghost fire. Zvakaitika ndezvokuti munhu uyu akati, nai mukoma nashi amudi masoro evanhu here. Ini ndikabva ndati masoro sei zvikanzi musoro wemunhu amumudi here. Ini ndinoti aiwa mukoma, masoro evanhu handina chandingamashandisa, saka handimadi. Chandinongokumbira kwamuri ndechekuti dzokai kuWhatsApp kwangu mundiudze kuti misoro iyi yevanhu munoiwana kupi, uyezve inoshandiswei misoro yevanhu, nekuti musoro wemunhu harisi apple reungoti unoenda pamusika wobva watonhonga wototi ndada apple iri. Anyway, regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukoma, nyaya yangu haisi confession asi kutotsvakawo pfungwa dzevamwe. Zvinoita here mukore uno wanhasi kuti wawanawo wekufambidzana naye, matova nekanguva madanana, obva ati ngatiitei blood covenant, iwewe neni ticheke maoko edu and swear on our blood kuti handife ndakakusiya or cheat on you. If ndikaita any of that ndinobva ndafa. Mukati akusi kutojoiniswa satanism here ikoko. Help me ndisati ndarasika. I will follow mu comment section. Haidi izvezvi ndiri kutomhanya ndichiuya kuinbox kwako. In my own opinion, siyanai nezvekuita mablood covenant izvi. Ameno kune vanhu vaMwari kuti vanozvionawo sei. Kana makateerera, please batsirai mwanakomana uyu wechidiki kuti asazoita zvinhu zvichamunetsa mangwana. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii mukoma, I'm using a ghost account. Ndine confession yanguwo. Kuma early 2000s ndakambokwira imwe kombi yaibva kutown tichienda kuGlenora. It was late at night, so takati tava kuda kubata 10 off inoenda kuGlenora. Pane umwe murume aiva backseat akabva ati kuna driver, mandidarikidza. Izvi zvakakonzera kuti driver naWindi vaite hondo nemurume uyu. Vakazomurova zvisingaiti neweuspana. Akapedzisira ava kuchema achiti, mandikuvadza handichakwanisi kuona. Vamurova kudaro vakabva vamukandira mune kamwe kabridge. Chakandinetsa ndechekuti kombi yose hakuna kana akakwanisa kuti zvamaita zvakashata, nenhau yekuti Windi uyu aizivikanwa nekudenha achitemba umhondi. But I always hope kuti murume uyu wavakarova akapona, but I always feel bad kuti isusu we stood there and we did not confront these two men. Windi uyu akazofa hake, asi yaiva mbavha. Kune vakambogara kuWaterfalls vanoziva mbavha dzakambonetsa kuma 90s dzaifamba netumapausa kana tumadatsun. Dzimwe nguva vaimbogarira vanhu pakabridge kaishandiswa nevanhu vekuWaterfalls vachienda kuHighfields. Waiti uchisangana naye anenge akaisa chitinha mupepa rekuTM, iwe wobva wafunga kuti ichingwa. Pamunongonopesana paya wobva watorohwa nechitinha
2015 vakazoba injini yemota kuGlenora vakabatwa. Umwe wavo akazofira kuWaterfalls nekuti vanhu vekuWaterfalls pavakanzwa kuti mbavha idzi dzabatwa vakauya vakavatora vakaita zvekubatidza moto, vakatora maplastics vakatanga kuvadonhedzera mumaoko. I can't say mazita embavha idzi nekuti nanhasi vana vavo vanoda kutoredzera vana baba vavo pahunu. Aidi nyaya yauri kutaura iyi yekuti munhu anorohwa vanhu vakatarisa, nanhasi zvichiri kungoitika. Tikangoti iko zvino zvatova wese nekuti munhu iko zvino anokwanisa kutourawa vanhu vakatarisa. People would rather take out their phones votanga kutora mavideos kuti vakwanise kutrenda pasocial media. Saka unhu hwakaipa asi hapana zvatingazviita, ndo zviri muvanhu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo Mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo nevanhu vecounseling, muvape namba yangu. Mukoma, ndine nyaya yandinetsa. Ndine murume wandinofambidzana naye ane makore 36, haana mwana kana chipomerwa zvacho. Dambudziko rake ane chinhu chidiki plus urume hwake wakaita mvura. I think kuti ndizvo zvinokonzera dambudziko remwana. Akagara nevakadzi vanosvika 7 achisiyana navo asi mwana pasina. Anoshungurudzika, even life yake yakaoma, zvinhu hazvimufambiri zvakanaka, hembe dzekupfeka chaidzo haana. Ndine mwedzi umwe chete ndichifambidzana naye, munhu wekuti anoratidza kushungurudzika mulife make. Ndinombozama kumukansela kuti zvinhu izvi zvinowanika mukurarama. Ini hangu handina basa nematambudziko ake, ndichamuchinja kuti aite ball aonekerewo sevamwe varume. Handisi kuti ini ndinazvo, but ndichazama nepandinogona napo. Ndinokumbirawo kuti mumbomupawo counseling kuti azvitambire kuti haasi ega ane matambudziko ekushaya mbereko. Please Mukomanashi, ndibatsireiwo nevanhu vanoita counseling yakadzama, muvape namba yangu ndatenda. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi, asi ini Haidi, I just want to thank you because wati come rain or thunder you are going to stick by your men. Ndiyo attitude yatinoda iyoyo. Zvakawanda tichazotaura hedu kuseri. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Mukomanashi, post for me is Haidi. Vedare nyaya yangu yakadai. Ndiri mukomana ane 26 years. So I dated this girl in 2019. So nemusikana uyu taimbodzidza same class ku high school. Ndakati ndava Joni, takazosangana mumagroup ekuchikoro ndokubva tataurirana mafambiro atainge takaita after school. Achindiudzawo kuti iye ainge ava kuuniversity, ndokubva tatanga kudanana ende akabva atanga kundipawo pressure kuti dzoka kuZimbabwe uzondiona. So ndakaita lucky kuti mushure memwedzi company yakabva yavhara for a holiday ya December, zvoreva kuti basa ndaizouya January. Ndakakwira bhazi kuenda kumusha ndokunomuona musikana uyu. So aiva nelittle sister yake yaaisada kuti ndionane nayo, asi iye neni kana kiss hatina kana kumboita even for a second. Ndaifona foni yake ichimbodairwa nemuramu uyu, but tisingazivane mukuonana. So I gained interest kuti ndoda kumuona kusvika zvadero. Sisi vacho vakazviziva vakandituka, vakabva vandipa futi condition yekuti tichadzokera South Africa tese kana waenda kubasa. Ndakabvuma zvekuti zvindibve, but mumoyo ndaisada because ini mutemo wangu handikwanisi, ndinongotora ndega kana ndazogutsikana. Ndakadzoka hangu kubasa ndiri ndega, ndiko kusiyana kwatakazoita. So na ex mainini to say pakamboitika ka communication, but now tava kutaura ende ndakavaudza kuti ndinokudai, ndakuda kuroora. Ende mainini vanoti ivo havakwanise kuenda pakabva sisi vavo. Ndibatsirewo vedare, mainini ava ndingavatii kuti vakwanise kudairawo zvinonzwika, nekuti ndinotoona kuti ndivo mai vevana vangu. She calls kubva kuZim every day. She texts morning and good night. She let me know all her daily moves, but ari kuti pakabva sisi no. Ndoitawo say iko kuva someone's ex hakuna expiry date here. I can't be your ex forever just because we dated in 2005. Haidi abva aisa the last
sentence capital letters. Asi my advice kwauri haiti zvauri kuita izvi zvine makuva pasi, nekuti vanhu ava vana vemunhu one. Maonero angu haiti, I think kuti you are being selfish. Hausi kutarisa side ra ex wako, the side yekuti iwewe wakamurasisa. Maybe she had told yourself kuti you are going to be her husband, then iwewe you just dumped her ukabva wauya South Africa. Now you want to go after her little sister. Sure uri kugadzira ruvengo. So I am asking you kuti kana zvanga zvichiita, go out into the world, tsvaka munhu asina ukama this ex of yours and take her as your wife. Vedare andizive kuti ipapo munopaonawo sei. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.